Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Mukulirai. Mukulirai. Maparana nzvimbo dzesekuru. Nauroi. Munoroya? Makaroya ani? All right, one one. Makaroya ani? Ndakaroya hatsatsi yangu na sisi yangu. Eh. Koi makaroya ani? Ndakaroya ani? Wana wake tu. Wana wake tu. Makawana kupi uroyi? Ukama wakamira sei? Ambuya. Awo ndio Nyakurungai, Nyakurungai. Atori nemwana vana vakutaurwa. Ndakachekererwa kunakona kufamba mun'anga nekufamba kupindu kuzoonekwa ndakubatira. All right. Makadi makadi kwa wazukuru. Ah, chabwino. Macho ubone kwa mabva munobva kupi wazukuru wangu? Shoka Mozambiki. Mozambiki ibone. Mozambiki. Mozambiki Tete Shangara, border kuchamano. Border chamano. Ah, wanangu washoka Shangara. Ndachita kuwatenga tenga kuti akwanise kubwera. Ah. Eh. Baba ndo mrema ndani baba ndo. Paukama wenyu makamira sei apa wazukuru? Awa ndi amai. Amai pakuita sei? Ndi amai vakatibara. Vapi? Awa. Vakabara ani nani? Akabara awa neinini nevamwe atiza vanapa. Eh. Awa ndi ambuya. Ama mwana wao ndi awa. Wankomangu wao atizawo ndio angakarura awa. Akapinda nhaka mwana uyu. Babake wa mwana uyu akashaya. Akapinda nhaka. Akapinda nhaka. Okay, kwa umso. Ni uyu ni mkwasha mukadzi wake ndikuyu. Kwasa? Eh. Utani kwasa? Tiri bwino Kwasha brigado. yako. Tiri bwino brigado. Kutani kumuyi? Wakadi Kumuya ndiyo mabvuto basi sekuru tikubonera nayo. Ah, mabudhara tani kuende Nyambezi tasu ndigere. Ndipo tafika sekuru tatete kwa sekuru akatithandize. Ah, Mabvuto taneta nayo aya. madabwa naye. Tadabwa nayo tabonera nayo. Hanzi nemukwasha tauya kwasekuru tibatsirwe nhamo nematambudziko taneta nazvo. Tabwera kwa sekuru tasve azithandize. Saka tauya kwasekuru tasve kuti vatibatsire. Zvinapa yangana. Chitarira uone kamukwasha. Ava amedzvara naMukurungai vese vadabatiwa. Iko zvinochitarisa une amezvara vako naMukurungai vese vakabatwa uroyi pano. Shadidi sekuru. Urazviyanga navo? Wakazviona Ndidadzaona here? dzulu. Ah, kwa hiyo mwana hiyo mwana wacho udanotene Ndaona adapatiwa nsenewa vatenda totora mamwe mavhidhiyo yawo iwawa kuti tikatatidze hama dzawo kuti ndizvo zvinoita amai wedu ava takatovatora kuti tigare navo seona izvo anoita anogarisika nawo here. Zvanzi uroyi hwekubatwa kwakaitwa amai nezuro takatohuona saka panguva yavanga vakabatwa amai ava kava taitovatorawo mavhidhiyo titonayo mafoni edu toyachengeta mavhidhiyo ekuti kana tasvika kumusha tonotaridzawo hama dzaamai kuti honai hama yenyu takaitora kuti tiichengete sechirikadzi asi pakuichengeta honai uroyi hwairi kutiita. Apa yangana pamaso basi ngateka mbumu. Haina sekuru tarisa une pauso hwamai ako panoita kunge kapuka kesami Na ufiti. nezvikonzereswa Ya, wa. omberai munotatizvozvo. Imwe muna makani kuti mudabatiwamo. Nhaimi varoyi imi hanzi mune nharo here kuti makabatwa? Aiwa hatisi kuramba. Iyamba iwewe uri kuyamba kuno iyamba reva reveridhadhi kuti ine ndibaroza tete tete kafuna kudya muriita tete tete uye makwara yaufita ndayambira siku yakuti yakuti ndapasiwa nangana pinango anango vantu vari bvuto yakumachoka mureve kuti ife ndiroza nangana ngana rasara mwanzanga. Zvanzi nasekuru tinoda kutanga newe muroyi ukagara kuno kwekutanga. Ndinoda kuti utaure uroyi hwako maroyero yako yaunoita kuti inini ndinoroya zvakadai zvakadai ndakaroya nhingi nanhingi ndinoroya nanhingi nanhingi kana taroya munhu akafa tinodya tichidai tichidai kana vamwe dzimwe hama dzaukasiya kumusha dzaukaroya dziri munhamo nematambudziko nhasi uno taura kuti kumusha kuna nhingi ari kutambudzika nezvakati zvakati zvandikamuroya ndini. Utaure kubva paunoziva iwewe. Uye ndinozanangana. Une vamwe vese unoroya navo vese uvataure. Zvakanaka, tanga kutaura. Reva dzina ine ndichitangana ine ndichitovatatu kweyo chitovani. Unotanga nekutaura zita rako kuti inini ndinonzi nhingi, ndirikamina ndakadai ndinoroya so uenderere mberi utaure nyaya dzako. Furumira furumira. Kurumidza muzukuru kunze kwadoko. Ini ndinonzi Victoria. Victoria. Victoria Martin. Kumusha. Kumusha Mukumbura. Mukumbura? Eh. Mukumbura wapona? Pamasara. Pamasara, uri mwana wani pamasara? Ndiri mwana wa Fresido Amartini. Ha? Amartini. Amartini? Mm. Parafisero ayo? Na parasupai. Okay. Tapo. Ndokupita kutsogolo? Ya, pamira mberi. Ah, ine pano sombolota ndikudya nyama ndipo pakumbadza khala ndingakutani kuzvipupula mangwana ache vananga mura kuti talemedwa nadzo ndati ah ndikupupula pathangwa ndarota ndikudya nyama. Nimbalota ndatumbuluka ndotoenda te kuti alikwenza te ndolokota ndikumakuwa. Ndipo nditoforoza kuti chadidi ndikudya di nyamayo nakuti ipo panembedzalota nezvidini. Undorokota uri mundini? Undorokota uri muguva here? Kulota ndiri muguvamo. Kana uri muguva unongochiita sei? Nenge ndikundotakuliwa richienda koko. Iwe. Chigadzira nyaya. Apa takulewa ngani yakurota. Tikulewa ngani ya ufiti. Anza ndikutaura nyaya yekurota, ndikutaura nyaya yako yehuroyi. Tiudze huroyi hwako kuti unoroya sei, wakaroya ani nani, wakadya ani nani, nevamwe wako unoroya navo. Ndambotaura kudhara kuti ndakadya uyu Mbani Maria na uyu na Bomba. Maria Maria Mbani. Naye Maria ndiani? Ndi sisi wangu. Sisi wao iwao. Ko Bomba. Mkoma wao iwao. Okay, kumna mumwe kuti wakadya? Ah, ndiwo. Ai ai. Ko uyu mwana mfuna nani mwana? Ko mwana uyu kumuroya kuti umuite sei, kumuroya nani? Pamwana ayo ndiye kuti ndiripo inini. Andizivi. Panani pamwana? Right, mnango lewa yati. Mumwe wacho taura kuti inzwa. Chosa duku. Bvisa dhuku tona. Ya unotanga kutaura zita rangu unoitwa nhingi, unobva kwakati kwakati, utaudze kuroya kwako kuti ndinoroya nani, unoroya sei, ukaroya ani nani, neshamwari dzako dzanoroya nadzo tiudze. Ine ndine Laurinda Watson. Ha? Laurinda Watson. Laurinda Watson. Ah. Uchiwapo? Unobva kupi? Shora Shokumpende. Ha? Shokumpende. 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 Ndekupi kuna mvute mwaikupona? Ngapfura Shangara. Kuzhura Shangara. Sete kuenda kutete. Takendosvika kutete. Pane panotengeswa madomasi so. Okay. Right, abaro wako mbani? Apongozi wako. Abaro wangu. Mwe kushokumpendeko? Abaro wangu akuru wangu mbateshi bwa Valenti, bwa Patrice. Bwa Luisa da Valenti? Hata na moyo. Ai, abaro wako anakubara da Valenti? Ana Seferia. Ama ama yo ana moyo. Ama ana moyo, ababa ndo ala. Ah. Ega ndikutaura. Okay. Tuuze kuroza pamuchita mwana mukuroza chani. Achimbotiudza maroera munoita mwana mumuroya sei? Mese muri vaviri. Ndibara mapuro, mapuro aende. Mukatanga sei kuroya mwana wekuti arware zvaari kuita? Ava ndafuna kujambisa tsvimbo. Forozani. Vafuna kusandusiwa. Nevano kuti ndidye mwana iyi. Wese narawira funa kusandusiwa. Kozi pari pakureva zvidada. Muri kunyara, muri kutya here? Muda jambise tsvimbo kuti here? Tengese changwani sekuti vasanduse, tengese changwani mukora. Zvisudza kusenzeka. Sanyangwani kuonyera vai. Nevano mapuro shadidi abwera adabwera pamwe pangu. Mwana iyi ndikakhala naye ndiri pano. Mirai tise tsvimbo kumusuwo kutona. Tikujambise tsvimbo. Ngauduke pomwe adzinyere. Ngauduke pomwe. Yakaisa tsvimbo da kuti musanduke futi mashave enyu ehuroyi auye futi. Unototi kula apo ndali Mwana imbumulodza. Malendai. Tikulodza inde. Basi. Akora ndawana mwana imbumulodza zvichadidi. Tikulodza. Tikumulodza inde. Apo ndawana una sekuru akuthandizana usho ufiripo. Vazukuru ngotaisa tsvimbo apo. Inde. Handiti ya. Mwepo kati tikulodza ndi. Kumbukira kuti tione kulimba. Siye zvakuroyazvo. Aiwa, mati mwana uyu ari kuroyiwa nani? Mapuro ayambo tobwera ambodhara tati vanotambulini apo matendimwe tiri kutaira basi tatindi. Uri kudaira kuti chii? Uri kudaira kuti chii? Mukutaira kuti tani? Mwana aita munodzalife. Muri kudaira kuti mwana uyu ndimi kumuroya? Ah. Right, tovea. Apa murozana nangu anga asari kutsogora. Saka vamwe venyu vakasara kumusha kwamunoroya navana ava ndiani nani? Ndiri bekwere namuntu uyu. Ndiri ndega napori kuti ndinyepedze. Uri kuroya wega usida kunyebera mumwe munhu? Ne. Ko uyu? Ko uyu mumwe? Mubi. Muri arisi riri muwawiri? Mwanzangu iye ambakhala kuchamani ni vanhu bakhala shokomphende kudu. Saka mungomana usiku vazisheri chii? Saka pamunosangana usiku paye chii chinenge chichiitika? Pere mwanzangu yombalekha ine mundi ndikhama kwangu ndilipoko. Iwe unozaweka kwako, uye unozaweka kwake. Iwe unoroyawo wegani kwako uye achiroya wega kwake? Indena thanguti pashi na pashi. Saka mudazakumana tani mamwana. Saka pakuroya mwana mukazosangana sei? Adzachita kutsandirenga kuti tiende muroyiwe waone matenda yale. Vari kwachi? Ndati ndireke kuenda, adzachita kundirenga kunyumba kwangu ati tiende kurodza. Oh, ivava ndivakauya kuzokutora kumba kwavo vati tiende kuroya. Ah, Rabuda zakutora ndwako? shanga rako. Ava ndarabuda zakutora. Atiza sekuru. Iye wabuda pano ndiye takaenda katora tati ande tikafambe nemwana. Saka abva batiwa futi. Panapa pasekuru Tasvu. Akabatiwa mukoma wake futi. Ande tikafambire mwana asi mukoma wacho ka sekuru ka pamusoro sekuru. Mukoma wacho ka atiza panapa. Saka isusu tanga tichida kuti muchenese sekuru kuti mukoma wacho akachenawo here? Atiza vara ziboni. Atiza Kuseni. Machibesi. Machibesi. Okay. Zvimwe chakuipa so tifuna tisuzore ava fiti. Ava funda vareve zvidade kuti afuna kupinda kutsogoro na ufiti o afuna kuita bwanzi. Zvakanaka anya sekuru tichagadzirisa iye atizawo. Saka apa tinoda kunzwa kuna varoyi vaviri ava kuti tigone kuvasunungura ne toda kunzwa kuti uroyi vachida kuenderana nahwo kumberi vachiroya mwana uyu kana kuti aiwa vada kuti uroyi hupere Ari tivasunungure. uroyi mufuna kuenda naye botsogolo mushirodza mwana iyo mufuna bumale. Aiwa Vana ndifuna kumale tumatungu. Okay. Tapo. Apa so tifuna mureve kuti muroza tani ukafuna Saka apa ndauda kuti mutaure maroyero enyu kuti munoroya sei ndokusunungurai. Mukada kuuraya munhu muchita tani. Kana mafunga kuroya zvoda kuuraya munhu paye munoroya sei? Tiudzei. Kana mufuna kuposa kuti matenda. Kana mukafuna kana mukada kuti munhu arware kuti azofa munoita zvekuita sei? Munoisa mushonga murodhi here? Munomucheka nyora here? Munomuita sei? Munotuma zvizizi zvenyu munoita sei? Sekunoda kusununguraya. Vane bzvari mumbashita mwakamuda kulodza. Mumbashita tani. Vano kubva ndochitira kuti ife vano kudwala kumbu. Touri tidziwe kumuka kwashe kuti kudziwa mbiri. Soma ndorozo ndizimbaduro wandazo. Binango ndinora nyama yakumba, binango ya mbuzi, binango ya bira, binango ya shiyani. Na urulo basi. Neudziwa shintu dzamuka mangwana machibesi. Musanzalini ne ndokhala nato basi kari mwaminda. Hanzi china ambuya naambuya. Anzi pakukureya kwedu tinongorota tikufamba chete tikuenda makuwa tikuita sei tikuita sei tichidya nyama saka atizorutsi tinenge tiranazvo chete mudumbu. Ndimwe futi kana iwe? Kana newe futi ndo zvaunoitawo futi here mumwe wacho? Mbe sekuru. Ava vantu vano vafana kupariwa asemewa aigonembo. So ava ufiti wavo uri mutupi vese vana ndege dzemutupi dzakuruka. Ava vanoruka. Vanhu ava vane uroyi zvechokwadi muropa ravo saka vanoda kuti vagerwe vachekwe nyora vacheneswe vabviswe uroyi. Vane muropa ropa ravo vanoita zvikopokopo zveusiku. Vanobhururuka. Saka vanoda kuti vagerwe, Nekubatsira nekuti kana misha yacho ka sekuru inogara yakutambura tambura so mi yacho neti makara. Iwe taura ungumana chani Iwe musikana taura unosangana ne Revawo tini. Kana inini ndakazvara hwani basi mwana. Iye akabatikana nazvimwenera zviri umu. Izvi zvakasungira mupi umu. Izvi. Ariponi mwana. Mwana avasara kumba na hwani so. Nogara na nanasi ndisari na mwana umweni handina. Ndiwo amene akuita muone amene. Ai, ndiwo amene ako. Ndasai Imwe nyama ndaisungirwa mwendo kwandikuita. Mune mushonga uyu. Makadonda tanga takashaya magirazi tazobatwa netsvimbo ka anga akasungira izvi. Izvi mushonga uyu. Akajira akagaragara kubata, akagaragara kubata. Vabvunze kuti ndekei. Upi akagaragara chibata? Iwa kana panga netsvimbo akagaragara kubata umu. Taziva kuti waonei anei ndipo kuzoona zvibuda izvi. Uyu ni ndakumanga uyu muti uyu. Kumanga je? Ndakumanga ndakusema sema kukonza kuti ndidini ndimbani. Munda konzerana neka. Ndakonzera kuti ndichimangire kumwenda. Ndikatengeni cha. Sekuru ava chikere nemo kuti kana kubuda kuti ndakaroya futi afere. Moma lewa bwino mati Inde. nindaza. Apo makuti Ndaza ndakumanga. ndashokasona mprofeta mkumangire nchimo. Apo ivano Undibalisa mwana Ndazemekiwa. Iwe ufuna kurekera mwana abare ufuna Mwana uda kumuregerera zvarewo here kana uda kuramba kumusunga musunga mbereko chete. Lewani ndida kumuregerera muti. kumusunga mbereko pansi. Nandi imwe lewani muda kumuregerera mwanayi. Imwe ndiregerereni. Ndikudzidziwa lini ngadzwa mwanayi. Emberani kuti ndakuregerera sikwana muchidzuro mwenyu. Mzukuru iwe. Uda kuregerera mwana here uda kusunungura mbereko remwana uda uda kuramba ukamusunga mwana chidongomwa uda kuita sei? Saka kuti mamuna ndakulepera kuita masa. Na murume wangu nawana takabara wana wa So sekutaswa ngabva pano kati kutoenda katura andakatengera imba inini diki kuti awa agare. Asi awa kugara nawo ndiko kwere. Inini kana ndagara ka ndagara gara ndinogara ndichisungwa nemapurisa. Ndichibhadhara mari. Mari ndiyona kupi. Gare gare ndazonzi enda akatora mama ako gare napadhuze ndakatora kusungwa nemapurisa kwabva kwaita sei kwapera. Saka awa ane nharo. Sekuru waitei kuti awa kana aroya futi ka afe. Ai ai. Twakuuraya kuno mene ndichituna. Muna motokari. Hatina sekuru gara. Ai ngatirape zvimari kana naro. Haina sekuda kuwaurayira panapa mutakuri chichituna maenda. Wakatsire sekuru wakatsire. Ngasumuke ndimuuraye sumuka. Ani ngasumuka uya kundimuuraya. Ndamuuraya sumuka. Mukadi gumbira kurekerera. Nditsudzumuleni ndibale pano. Lewani kuti sekuru. Kuda ndakumanga chirudzii. Inini sekuru. Mwana Ine vheti abvuma ndichimutana muti. Angane 7 years asingazvara ndazosangana naye nini. Endai manje ndasunungura mutandizire. Mutanga akafa umweni alipo Uchitundi azomira nenini angane 7 years ane murume umwe asingazvari. Basa akasangana neni ndiwarore ndipo akatanga mwana wekutanga. Mwana aibva ashaika. Kuti azvare kana zvoda kumudza uye hanzadzi yangu enda audze mama angu akaemberere chikuzvara asi uye uzvare ndichiwapopotera kuti ndikuda hanzadzi ite sei ibate mwana. Ava akazoenda akaemberera mwana nga mushe ndakaemberera chii? Makaenda akaemberera. Anotanga nyadzimbuya Imirai ruregere sekuru akusunungure uroyi wenyu. Achindonokurasira ku Nyadzimbuya nyadzimbuya mwana akuita nungo. Maomberera chii? Mwanga mushe Aiwa kuti ndifambirani mufambire nyadzimbuya kumwe kwenyu isati kubata nyadzimbuya. Ombererani ndakandichiombera zveshuwa. Nenguva inanga ndituma kuti nyombera nyadzimbuya nimbaombera. Anoomba chimunhu chedhaka. Sekuru paakaenda akaomberera ka uye azoenda akacheka operation. Anoomba zvangu chimunhu chedhaka chiya chienda nacho mamaladza. Nabaza kuchera Nebaza kupedza kuchera mwana kuisa ndoisa imomo banga shera ipapo. kufushira kupedza kuti uye abate mwana ndakabata mwana ini. Iwe muzukuru. Chimunhu chaunoumba chedhaga chiyo chicherera pamharadzano chisabanga popo ndechei nacho? Banga nesombotora zviviri nematosi chendakatairira. Kushera kuchifushira. Kochimunhu chamunomba chadhaka chachi. Kochimunhu chamadhaga chiye chamboumba chiye chachii chacho. Mbolokota pali pese ndikaona dhoga iri kuti dasimba kunyanalo chendakatairira nacho. Unongochera dhaga pese pese paunongoona dhaga rikasimba ndorondatairira naro. Ndozvandinoita ninge tichiona kuti iri riri kubata iri rinogadzirika chimwana ndatairira naro. Vantu so ngaende panze machibesa asemewe aikwe nembo mpite museo mwende kumuka. Atei kundomuka akufiriseni. So izvo zvitambo unapata manje pite nazvo kudhambu ushokora zvinhu apita apasevese manje mwana kechiro apita akashokeka kande mudhamu. Muyangane kuti akushoka penanga sasa mutumba. Ipayaridze zvimushonga zvavo zvabata maoko vasumuka. Vasumuka apa vaende kudhiramu ko mune muchifamba namoto vabvise mudhiramu vezvitsve. Kana varara panapa mangwana kuseni vagerewe vachekewe nyora vaende. Ndichazadzikisa chirevo chenyu chamaita vazukuru chekuti uyu akangomuka chete akangotanga kuti uroyi afe. Iwe muzukuru wokusungwa mbereko uchasunungurwa mbereko yako uchagadzirwa nasekuru mangwana kwachena. Mwana uyo akaroyewa kuti arware acharapiwa mangwana kuseni kunze kwachena nasekuru. Mangu vazukuru. Chisumuka imende kudhiramu. Baba imani dzodzo mai mangwana mutemeredwa mundatoma minyondo kwente mwana anari kukunze Hanzi izvo, kutaura nyaya. Eh, amanyire makumbo ya mwana kurwara. Munoroya, murapi munoroya. Chimboendai tono kudhiramu, munoisa tsvimbo dzenyu, muchiri kuchengeta ndiri dzenyu imipo tsvimbodzo. Tsvimbo idzodzo muchachengeta kusvika mangwana magere. Ndodo mama machipesi kuti muchisemewa muchisiya ndodo. Manzvaka muyambe muchosere tsidzi, muzosiya mushe tsvimbodzo. Sekuru, sekuru, sachangwani. Aya, pamusoro. Tingasanduki. Sachangwani, musajambe, ndokubvisira musanduka naye. Iya, indomogewa mogewa kai kundoijamba chete sachangwani nakupfukira. Nharo ina ufiti. Ivaro yanzi mune nharo ina uroyo. Ine. Aya, kana muri panharo chimborira iti. Hanzi kana musina nharo imbochemai to. Hanzi kana musina nharo imbochemai. Yobvisa dhuku iro, cheme mushe. Chemai no. Mukuriranyi. Muchemeya. Iwe usavhare maziso nechijira chekunyembedzera kuchema. Mukurirana ufiti. Hayi, mukuchema neuroyo here? Dai kati. Inde. Mukurirana ufiti. Inde. Okay, ya, davo. Yachinyarara. Davo gani? Uroyi musirekeretu. Itaitanya na ufiti. Ndanyanya mpasasa. Na ufiti. Na uroyi. Iwe taura, ndanyanya uroyi. Itaura, ndanyanya uroyi. Ndanyanya uroyi. Ndanyanya. Mirai mukandi vana vamweni munokanda mega sei? Arikukanda vega here sekuru? Ava mangwana varipo. Vamanje uda kukanda mumhanya, kukanda vega amari gaziri nayo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.